temporary.
Wednesday. But you will not the sample. But you show not the sample. Wednesday. I will get out of Wednesday. It's on the council. Daiti di chipura, barata ese aide tera chibo ipa semporo. Semu no webu rasta, anda ishoma wanilafu, beimba ka semporo. After dala indira, aba itaka mundi pika, beimba ka semporo. Saka, hello rasta, mamuja tese kumusha, mubeko kubebu, aigwa. Ora iko, dona sekuru signoro. Chima kwimbi, akamira sempo. Mushukuru wanyu akamira pastechi. Ndakamira kujizeti. Abana utuna ndagana. Anzi, daiti di chipura, barata ese aide tera chibo imba semporo. Semu no webu rasta, daishowa wanilafu, beimba ka semporo. After ndava imbira, vaitaka mundi pika, beimba ka semporo. Saka, dayora tamba buyende se kumusha, upepo gobebu monoro. Munoti, ora ina buyende se kuru signoro. Chima kwikwi akamira. Asumano acha ita. Ushekukara akamira. Kanoka muwana agarara. Kwa chiboruta hata dimire magoma jitile diwane mabebi akamira chizeti akamira pastechi chama ndinozvinirira hapana patona rakarara kana ukandiona ndiri pastechi usati wakambondifananidza mazuva ndozvine ndiri kudiwa kana ukabvunza mabhebhi chii chinonaka kuita ndirinorova magoma ndirinorova chinyowani saka musazotifananidza zvakatosiyana musiyano nekuti nhamba rinokoti kana ngatisemoro imi munoti kwete kuzoriisa penyu kwete kuzorifananidza ende zvitori nekamusiyano tekiu nekungonditedzera nekuti neguro ndakazorirova seikoti yakasara ichingoti nekuti ndakasiya ndabhebha tasiteuye maiseneka Queria
presa chimunimirira zvino zviite beta. Vandogeza ndona huku nsamo iri munotengerera iri munsamo.